Taka gachira zvichemo zvenyu. Uye tichitarisawo pamusoro peyatinoti yo national food security. Iri kungocherechedzwa pasi rese. Nyika zhinji dziri kuti vanhu ngatimirei kutambisa kudya. Nekuti zvinotarisirwa kuti pachazoita nguva ichauya nzara munyika zhinji nekuti vanhu vanotambisa kudya. Uye zvichikurudzirwa kuti tibatane kunyangwe masoko emufi aiti ngatibatanei pamberi nekubatana ndomasoko atakangokura tichiudzwa nemufi. Takabatana tikagara pasi tikati wose nyika yeZimbabwe ndekupi kudya kwatingava tichitambisa kunogona kusimudza ikonomi yenyika yedu, kunogona kusimudza even hutano wenyika yedu. Takaona kuti pane kudya kwaiuya kuri manatural packs kwaisanyanyofarwa nevanhu wainyanyokuona uchitambiswa zvako nevana vechikoro, unozviona zvichitengeswa muzvikoro, asi tisinganyatsoutilize kudya uku. Tichitaura nezvekudya uku, kudya kune anonzi maantioxidants nema anti-inflammatory, anonzi maanti-inflammatories nema anti-diarrheals. Kujika kunema properties waya ari pamwe chete. Saka takagara pasi ne Bulb Global. Tika vanhu vanofarira kujika riya ratinoti uyu, vamwe vanoti ma uyu, vamwe vanoti ma uyu. Zvinongo dependa nekuti munobva divi ripi renyika yeZimbabwe. Taka mapeka mubepaija rinova ndiro ratakushanda naro iko zvino. Vaya vainetseka nekumatsemura kana kuti kumapwanya, uye vamwe vaitambura nemhodzi tisingakanganwe vetambo pakati, vaita havafarire tambo pakati pemauyu. Takabvisa tambo. Iko zvino mauyu akuya iri powder. The powder can be used for a lot of things. Tinokwanisa kuisa porridge, tinokwanisa kuisa pama pancakes, tinokwanisa kuisa pakubeka angava makuki, makeke. Tinogona kuisa zvakare mumasmoothie, mumasauce, muma ice cream nema milkshake. Saka tiri kungoti taurai nesu the Bulb Global. Chiri kunyanyotifadza ndechekuti papek imwe neimwe yamunotenga, imwe yemari yacho tinoiendesa ku rural education through our Bulb Global Fund. Saka tiri kuti ngatitenge uyu. Uyu chinhu chakangonaka, uyu ragara rinongonaka. Tongozvigadzirira masmoothie, kwakungowedzera mukaka neshuga munhu atove nesmoothie. Saka tiri kuti ngatitengei mauyu eBulb organic bulb powder anowanika mumapekiwa ema 250 grams. Chenyu kungofona panhamba dziri pasi. Tinodeliver muHarare nenzvimbo dzakatenderedza. Uye tinokwanisa kukupa in big packs, tinodeliver from one single pack to the last package ya mungada, tinodeliver kwa muri. Ndizvo zvega zvandandaka kubatira muchirongwa chedu che food security.